Zvaizodhakwa manje takuona kuti vakomana vepaSouth Africa aiwa kunyanya the Home Affairs Minister tikuona kuti vakomana ava vabva vawedzera crackdown pamacitizens emunyika yeZimbabwe. MaZimbabweans ari muSouth Africa vaiva munoziva kuti aiwa vari kugara zviri illegal vasina madocuments. Sanapena mashuka anobudiwa nyogwa panapa tiona aiwa South Africa yatungamirwa naMapooster yakajamuka. Anoti subscribe like kuti now the bell icon. Tipina muna umonji kwa mchinzi. The Department of Home Affairs and South African Police Services SABC are conducting a joint operation throughout the country where they are arresting undocumented foreigners. During this operation, the teams raided shops, business premises and homes in high-density residential areas, targeting foreign nationals living illegally in the country. Those found without proper documentation are being arrested, jailed, and subsequently deported to their countries of origin. Thus far, hundreds of Zimbabweans have been impacted by this crackdown. The government of Zimbabwe, working with the IOM, has put in place mechanism to manage the return of Zimbabwe exemption permit non-holders from South Africa. Interministerial committees have been established and will be activated to handle the expected influx. Ndomashwa ari kuda vana vachiona kuti aiwa South Africa yajamuka, vari kuti aiwa vakomana ava vari kukonzeresa chaos munyika medu, vari kutora mabasa. Toona kuti aiwa nyangwe South Africans akutoshaya mabasa, mava overpopulated, macrimes ari kuwedzera. Toona aiwa South Africa inonyasa kuziva kuti aiwa vanyanya kukonzeresa zvinhu izvi maZimbabweans vanhu vanobva kunyika yemutungamiri wenyika yeZimbabwe vemasvoda Mnangagwa. Vari kuona kuti aiwa Ramaphosa apo ajamuka haachadi tsitsi. Butidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pina comment section medu, musano subscribe like and turn on the